Mais zvamunoita pamberi pedare makusumuka ndiri motaura zita renyu munogara moisa nyaya yenyu mudare handizvo dare richange richitora richirekodwa zvisinei kuti pamusoro ichi inini ndinoitwawo shora yemarambi. Shora yemarambi ndakaroorwa naSamson Mwapenyu. Tava ne mirai shora yemarambi munogara paplot number chi zvamunoita pamberi pedare munopika mhiko kuti chandichataura panapa pamberi pamambo zvichava zvishokwadi kana ndareva nhema mambo nedare ngavandipe mutongo wakaomarara pamberi paMwari. Ndinopika pamberi paMwari namambo handizvo ndichapika pamberi paMwari namambo vachiveru nedare kuti chandichataura pano zvichava zvishokwadi kana ndareva nhema dare ngarinditonge. Ndinopika pamberi pedare padare chiveru naMwari wangu kuti zvose zvandichataura pano zvichave zvichokwadi. Kana ndichinge ndareva nhema Mwari ngaanditonge. Chipindai munhau yenyu yamupire dare rino namambo zvaita kuti munge muchiti Samson aifa kumira pamberi pedare. Ndandazooripotera Samson Mwapenyu nenyaya yepaplot patiri kugara. Tave ne24 years tiri tose, ndiri mukadzi wake wokutanga. Saka akatora umwe mukadzi wechipiri. Mira ipapo. Yeah. 24 years marriage handizvo. Oh, tine vana vaviri vasikana. Ane 24 years neane 18. Mune vana vaviri. Oh. Makore mangani? 24 ne18. Ave kundidzinga paplot achiti ibva una sendi rako rawakaisa paplot. Haikuti chii? Kwanza una kana sendi rako rawakaisa paplot saka ibva pamba. Mungagona here kuburitsa kuti plot rake makariwana sei? Makariwana mese kana makawana plot rake rakanga riri vabereki venyu kana rake? Plot takariwana tese, wangu ari mupurisa paHalfway for 12 years ndobva akazobuda, saka ndipo tikazotama papolisi takuenda kuplot. Takariwana tichigara tese. Muna hama yenyu here iri pano kana ndimuri moga? Tine munin'ina wangu. Vavakidzani vandikanzi naMambo ndiye navo. Vane chekuita nenyaya yehuya yapa. Hama vavakidzani sabhuku gaya zviri ipapo munobatsira muri ipapo. Vauya pane chekuita nekesi iyi. Atora henyu zvigaro. Dai richisimukai kugara zvenyu muchazoripa pfungwa dzenyu emikadzi yakasiyaniswa. Okay. Matini munda makawana mamesa handizvi? Ngaraigona ripi ramakawana munda? Handichaziva. Asi munda wenyu une mapepa? Oh. Okay.
plot registered handiti. Okay. Registered steering around the baba. Rababa. Asi muripo iri pa next of kin kana kuti pa plot G. Ndiripo. Okay. Siende be right. Makatatwa kuti makawana munda muri pamwe chete. Kuti yari kudzinga pamunda. Yaita hamuna ndo nyaya yari kutaura chete yekuti hamuna mari yamakaisa ipapo. Vari kuti havana mari yakaisa. Saka vane gore ne4 months havatauri neni, havadyi chikafu chepamba, vari kuti unondiuraya. Pane chimwe chiitiko chamungagona kufungidzira kana kurangarira chingadai chiricho chaita kuti mufunge kuti chaita kuti vafunge kuti munogona kuvauraya kana chakonzeresa kuti musataudzana sinzi maimbotaudzana kana kuti chinangwa chikonzero chamuri kupomera ndichochi chete chekuti vazowana mudzimai wechipiri pamuri kuti chingadai chakonzera kuti zvisvike ipapo chii. Ndinofunga kuti vanoda kungondifikisa kuti kana ndarwadziwa kuti havasi kudya nokusataura neni nemubedroom ndakazobuda tandatu andofunga ne5 to 6 months vachirara vakatarisa one side kana ndiri pamubhedha ndobva ndazobuda ndobva ndaenda kuspare. Saka muri kuona sekuti pamwe imwe nyaya inogona kunge iri yekubhedhuru handiti kuti kubuda kwamazeita mubhedhuru kwasvika pakuti chii mazoda kumwe kune hondo futi kaikona. Hongu nokuti pandakabuda vakataura vachitida kuona kuti nokudzoka sei kubhedroom kwacho. Mungagona kupa here mambo nedare chakaita kuti mubude mubhedroom? Inini chakaita kuti ndibude mubedroom ndakaona kuti nguva yareba tichingorara pabhedhi rimwe chete. Kana ndakatarisa kwavari ndikangovaguma vaibva vatoenda kuona kwomubhedha ende voramba vakatarisa one side kusvika kunze kuedzi ndikaramba ndakavatarisa ndikatongoti ariki yangu ndibude ndiende kuspare. Ko hamuna makambowana mukana wekutaurawo nehama dzemurume? Hama dzemurume dzakatoti vari stubborn plus kufamily kwavo vanoti ndivo vane mari saka havakwanisi kuvatonga vakati chingotora matanho anenge vakwanisa nekuti isusu tavatadza. Saka makataura nawo hama dzemurume? Ndakaenda kunotaura natete ivo ndovakatotanga kuenda vachiti ndibatsire kuperekedza meta vadza kumusha kwavo. Vana tete vakabvunza reason kuti ndei. Pokutanga vakati haadi mai vangu. Kechi2 vakabva vazoti ada kundiuraya. Tete vakati hatingaperekedze munhu nenyaya iyoyo. Nyaya dzinotaurwa dzichipera. Saka ivo vakati handichada zvokugariswa dare. Ndipo vakatanga mashiripiti ese kusadya nekusataura neni. Saka vanga vakundikira gedhi. Ndikabuda ndona vakiya gedhi vesalokuni 1. Padhuo vochinja kana padhuloku wesa imwe. Mabhatiri emasola inindotengesa muriwo pamba vaidzima. Dzongwa muri waitoora. Ndipo ndainontora protection order. Ndo zvamafambiro ari kuita zvinhu. Saka izvozvi pakauya masamonzi kuswera zuro. Ndakutoona kuti vakutoita zvezvo kuti ufikisa wese. Ndaitoona TV nezuro mbva vasvika chongokika. Vakutoidzima. Ndibva ndati vati ndigadzirewo TV svika ndichazogadzira ndoda ndibva topinda motikari ndobva torwa basi.
makutoita zvezvo kutofinha kuti ndakavairipoteri chiko kwamambo. Since achavuya chipa side rake sinokomba tisongera mbiri ndo pamashitana kushure kuya kweSamoni alini saka chimwe chekupedzisira chekuSamoni achaanzana kuligamuchira imhosva yakaita kudari rineri kuti akatosvora mambo pane chidzidzo chamambo chinenge chiri papo kutosvora hurumende saka kune kuri kuzama rwizi negumbo handizvo mose muri mawitness ezvapopo zvekutaurwa ongo ndofunga kuti pakati pezvataurwa nevava pane zvimwe zvamunoziva nezvimwe zvamusingaziva handizvo nekuti kana ndikada kuti ndiri kutipa witness wekuti mubedroom vaipira gotsi chokwadi munoziva saka ndinoziva kuti pakati peizvozvi ndoda mazita enyu mawitnesses handizvo iye sabhuku anomboita kumusheringeni sabhuku mubvunzo wamambo maunzwa hanyaya yakambosvika kwamuri kumusha kai makaita sei inini yakasvika kwandiri ndichiti kuna amai baba zvavari kuita vasoziva zvavari kuita nechikonzero chekuti inini sekuru vangu vaiti kana ukaita chipari chengaosima nhanga hakuna risina mhodzi havafaniri kuti vatora vani mukadzi vakubatai munhu vanofanira kubatai zvakanaka mese vanokwanisa kuti vakadza vana pamba vanofanira kuvabata vese zvakadi zvakaenzanirana vachiri kubasa kunoku mai vainge vaine mombe dzavaichengeta pamba dzavo dzavanga vainadzo mombe idzo dzikadya kumuda kuvaridzo vandaifesa ndivava mombe dzaita zvakati uko vouya kwandiri vetaura zvavanotaura zvokumbira regerero nyaya iyo yopera dzaita zvakare uko kwanhingi tovatsvaga vaiuya nezvakanaka kwandiri kusvikira mombe dzezvadzo dzakazotengeswa pachamba pachisini saka mai ava ine hapana chanombovasora pakumirira musha wavo hapana chandikavasora handizi izvo zvokuti vanofuka kubhezi rake rakaizvo vainditaurira inini wose uyu munhu wandinogara naye mudhuze zvimwe zvacho daimutsanangurira achitaurawo zvokuratidza kuti munhu ari rudzi ari Saboni saka vakaya Samoni zveshuwa ndakadedza muprista wangu akaenda naro akanyatsoriramba saka ndo zvandoziva chakaipa kuna amai ava kuti vari kuchengeta musha handisi kuchiona handizvo mazuva kamambo ko mukadzi mudiki uyu ndewemufamili uyo here kana kuti akabva nekuti ndewekuchipingi asa romurojera kunotona watori haagari paploti ipapo saka zviri kuitika isusu tanchigara mucotage vavaka main house havasi kundiincluda havasi kutoda kuti mabhiridhi abate even kapu yangu kana spoon vakatengerwa zvavo zvinyowani saka ndopakachida kubvunza kuti pachapera main house ndingavazowana power here rekusimudza property ndichisaimba asina kutorirwa maonero andiri kuita havada kumutora vomuisa umu nokuti vakatocreata imwe space yekuisa garden ini ndine garden rangu mabako ehuni ndobva vaisa 2 kwava kusvika manje kunoda chivi murume wachona ari apa achibvunzwa nzokuzviitiri saka manzwa kaamai mashoko amambo anzi zvakuda zvasara zvese handizi chimwe chizvichengeta handizi zvinofanira kuzobuda muchazvibudisa zvese baba vari apa nekuti hakuna kwanoenda nako nakuchinzitora mataito mawitness hanzi ndikunyorei mazita ndamboisa Sabo Clever Chigumbu ndatora detail ravo sabuku agara ichinga aripo
Ndipe nhamba dzesabhuku dzefoni right. Witness yechipiri ndiani? Munina wamai amudi kuitisira zvabamguru. Handina information yakanyatsokwana ini kuti ndinyazoziva zvese kuti kupi zvikubva kupi zvikubira sei, asi kuvapo musakune ndiripo ndinatsunzwa kuti zviri papi nepapi. Ndoba munochitaura zvinenge zvabhuku Ndinoda kunatsoona kuti kuhereka mamusati manyatsoudzwa ndakaudzwa uyu bangura kundotaura nawo, pamukosisi ndotaura nawo mwana toabvunza ndoti iwe uri mwana mudiki ndowe wakandiudza zvekupanana namakosi vasisi nabamguru vanotedza kuudza muramo. Indakangovabvunza kuti kobanguru komupetura ngoti aiwa zvese bho noti nasingagari kuno ndogara kumondoro, ndaigara kumondoro kuna ne 2 months ndakugara pano. Maigara kumondoro ngezi kumamini mondoro ngezi. Saka pandakauya kuti handina mwedzi yakati wandenda uyu kuti ndizive kuti aiwa tapedza maini koini vana vavo isi chiripo ndechoti tinongogarisana Ndimani sare Edward Chigumbu garisana kwati phone number mati ipawo from you futhi. Taule mambo samani lotara. That isi tinogarisana asi zvokuti takambogara padare rokuti tichinzwa kusawirirana pane zvinhu zvaunongochitota kungonzwa zvatinge tichingo izvo zvamunezvita ongonzwa zvokungonzwa zvokuti havasi kunyatsowirirana pamba pavo usina kumbobvira wapo pfungwa dzako kune mumwe kana kuna kwavari hata kupinda pachidanho ichocho. Saka vangotiwo uchapupu huripo hukuru ndohungotiwo tinogara nawo mune zvakanaka pamba pavanotengesawo muriwo dzongatombosvika chida muriwo. Saka vanhu vatinongogarisana navo bvira tatanga kugara hatinozvidi zvakaipa navo. Maingodzwa nezvekusagarisana kwavo zvakanaka. Ndizvo zvamaka munatoziva kuti magariro evanhu ava pane kusawirirana. So azvomwe kuona kweIndia musina kutarira musina dira makarira kuona vakakwanisa kuti kunyaya dzedzemuti kunovhura iti mazokuvi takata kungo tongobira alright. Saka ava vanhu ava varapa ndimai ava ndozi saka yakuda kuti mambo vati ngaachimbofamba parefu tozvaatadza patyo pamwe anogona parefu. Saka akauya kurefu uku ndokungamuitira pamwe kunomurerukira kana azotadza uko danho richange richifamba nastage by stage kuona kuti mukuru zvakadini. Naizvozvo madzishi ari kupuhwa masimba ekutokuti mudunhu mangu zvaramba izvi kundigarisana newe muchinda tirambe tichipesana mutaro ngatimbomirei tosangana wakubva nechekubhinga uku zvinotenderwa futi. Saka vangwarire vanhu vanenge vachizuruka-zuruka nekuchenjera nekuita zvavanenge vachiita kuti madzishi ari kupuhwa masimba ezvinezvi makakurisisa. Tine vanogona kuuya kuzodhira naye murume wenyu amai kana achinge asina kunzwisisa zvinezvi ndamudare kana wadaidzwa namambo mutemo unoti enda kana kwauya tsamba inoti ndiyabva kwamambo saina uye uzodwa kuti woramba mhosva yako zvichinira pamberi pamambo ukokoko zvekusumudza nyunzwa izvi zvine nharo izvi. Alright, tanzwa zvamataura witness number 2 Edward Chigumbu. And 1 witness takuda witness number 3 ndiretwa Patricia Jaji takamira secretary wasabu paChigumbu. Ino zvangu nyaya iyoyo ndinogara kuti chidzinzwa asi handione chakaipa pamusoro pemurandakadzi pakugarisana pakugara kwavo kwanoita pamusoro pemusha wavo. munoona chakanaka chedu No zvakanaka unokuti saka hapana dambudziko vanhu vagere bhoka kana musikaona chaka hapana here zvamuri kuona dambudziko ramuri kuona pakugarisana kwavo nemurume wavo. Dambudziko riripo handiti munofunga kuti dai muri mairisolva sei? Zvinoda ngogadziriswa kuti vanhu ayanane vanhu agone kugarisana mukati memba.
Handiti? Nekuti mune imwe nzira vakapazwa vachipa mambo statement musuno paile kuti statement yavo vakaratidza murume wavaita chipari akanga agona kuteedza nzira inoitwa yekuzivisa mukadzi anosumwa. Handiti? Votoripa nemombe kana chimwe chikamu chezvinoitwa. Handiti? Tsika yose yakanga aita inga yakanaka. Padambudziko rake rabva razotangira pakuti aita zvinhu zvakanaka akubva azotanga kuita zvakashata. Akurasa mukadzi uyo achamuda mumba zvaakagarira kwamai nini amene achipakura aiti kwangu kwake makabviswa momba vakatambira ari mombe yakabviswa chipari vakuti I don't have problem nacho. pamusoro eda kubvunza imimi makapiwa mombe vakandipa mombe yacho iri takatobva tatoitengesa makatodya mari yacho ko muchipari mukadzi makamutambira here mudiki? Mukadzi ndakamutambira saka ivo pangu vakubvunzwa nevazukuru vachinzi sekuri munokwanisa here barika vakabva vati wana ari kuenda ndio muromo wakapindura ndobva watanga kundi saka zvichakadaro mabvunzwa handiti pane pandaida kunzwisisa wapindirike imimi bhozi munoona zvinonetsa ndezvekuti vanogona kunge vakapiwa mombe handiti vakatambira toda kunzwisisa toda kuti mutaurire dare rechokwadi pamakatambira mombe imimi makagamuchira here chipare kuti murume wenyu ane vakadzi vaviri kana kuti panogona paripo pakatangira nharo kuti imimi mapiwa mombe mabhadharwa munhu achiti ndasuma chipare imimi makabva matanga kutoramba chipare chacho futi? Vakandisuma ndikatobvuma saka ndabvuma vamwe pia ndipo vakatanga kusekwa nevazukuru vavo vachinzi sekuri munorikwanisa here barika vakati wana ari kuenda saka kubva ipapo ndipo vakatanga kundibata rafu chikafu vangu vasatenge kumba vaita zvezvokuya ndakataura kuti vari kuya zveapo nepapapo vachiita bhizinesi kumba ndekwebizinesi kana vakatengesa zvinhu zvavo vangu vasandiinclude vanga vakungoita nemukadzi wokunotoni inini vasandise mukati mezvinhu zvese zvavari kuita pamuri kuti vakakusuma handiti zvino munosumwa at reason vakakupa here chikonzero chakuti one adzimai ndikukusumai kuti akuita chipari nechikonzero chezvakati nezvakati vakangoti ndaita chipari chikonzero havana kundipa zvakaitika ndezvekuti vakaenda kunhamo kuchipingi pakashayika mai vemukadzi ini ndobva ndatevera kuchipingi tete hanzvadzi yatezvara ndobva yati Samson wanyanya kushungurudza mukadzi for a long time ripa mukadzi uyu ndokubvisa kwavakatoita mombe vatomanikidzwana natete makatevera kuchipingi kunhamo kwemukadzi ndobva handinazosvika kumba kwemukadzi ndakabva ndasvika kumba kwavamwapenya vese ndokuchipingi saka ndikasvikira kwavamwapenya vana tete hanzvadzi yavo tezvara ndobva vati unofanira kutobhadhara maitafadzwa nguva yareba uchimushungurudza ndokuzobvisa kwavakaita mombe iyoyo asi havana kutaura reason kuti ivo hapana chavakataura Une muchato here nababa kwete kona amai ava vane vana here hongu vane one vane mwana akura zvakadii ari kuita form 4 ari kuita form 4 saka vane nguva refu kwavo zvikonzero zvekuramba kusaina zvinotadza kuuya pane chikonzero chingataurwa apa hapana chikonzero pane nyaya yacho ndikati bozimi muchamumirira kwamarisamu kaurega kuuya futi ikona achida kutyira Samoni vainge chimurifeya koti kwamasamuri saka munogona kutaisa judgment azobva auya kukoti Samoni ranga rakamuti kwamarisamu ndo zvaranga rakanyora zvaaide kukonza kukoti chekuvakaramba kuuya ndikawenza kukoti anokuendera akaramba kutambira mwana
Manga kuramba kusaina banga Afrika Samuel. Because it's easy. Kuramba sababu akaramba kusaina Samuel aiti chi? Akati handisaini Samuel ndatongwa kwakawanda nenyaya dzasaine. Saka wewe wakaenda neSamuel ndivadzoka naro kuzotaura izvozvo. Inini wakada zvandikazi ndakafona kuno vandikataura vakati no siyai zvakadaro tichauya ikoko kuzomuona isisu ndo zvapera yakadaro. Pakazoya kunavo ndo pati pakabvanzi vazoya nekusanganisa neni nemawitness andauya nawo. Samuel achira banawo. Vakanganwa Masamuel ndakanganwa kumba. Achida danga alipota patangoita remind yekumuyambirisa chaizvo zvakasimba kuti mangwana ari kuzokundikana kuya kudare mangwana kuti zuva ranga rakaswa rangarira mangwana anga akazvicherechedza mwana akangwarisa tsotsa anongocherechedza obva adaro obva auya mangwana kuti ano ndakaona kuti mamba ndingaramba isaina Samuel sinzi makupididaidza ndauya asi zvokuti Samuel ndakarambira for the sake yekuti so pamwe kuti ndakaona mupurisa wasabhuku asi handinomuziva asi wakwamambo ndakafunga kuti pamwe chii anonyanya tikonzero tumwe tunenge tunoteereka tusina musoro. So ndafunga kuti kana dai kutanga ripo taichipa mupurisa wedu udare handizi ochibva aenda unoramba kusaina futi asi zvakadaro ndingofunga kuti zvakatongonaka zviri handitembei maanayo tochingomuyora reminder imwe tobva tanzina nenyu kuti ende asina kuuya naye then tomti mangwana tomupa kuti achiyambire kuti auye mangwana asina kukundikana. Kana asina kuuya mangwana by Monday mapepa takutoita kuti aende mberi oitorwa matano kuti ndozvaari kuita muchenjeri wake. Makamusamona muchiti kwamazamuka. Takamutuma tombotasa kuti mangwana nditatamaaaakuuyawo tataisa makesi namba ikuenda nekesi namba iri police station samuyaitaazvimakesi namba sazvozvikadzisa takatamuta makesi namba kwamaisatonzerani kutotora kwake kesi namba yake itone vhakani itone gap hapana pakashama anotofanira kutoidaira nyaya yekuti ichatoiswa judgment kuti kana yani kesi namba itinotoiswa judgment. Saka ungwaru hwake hwese hapana chaari kuita kana achiramba kusaina Samuel atongomusungu tichimirira mangwana kuti ari kuuya kupi kwamasamuka sezvatakataura. Okay, my witnesses tingada kuti tiite panapa nditi taifanira kuti izvozvi dai nhare yake yanga yawanikwa manidzi nhare vabva vamufonera vachimurimainda futi kuti mangwana ndopatainzwa mhinduro yake kuti zvirege kukostira vese vari pamawitnesses kusumuka mangwana. Saka tinofanira kuti afonirwe izvozvi achirimaindwa kuti mangwana musazoposhiwa kuti dai rakauya Samuel ramakaramba kusaina ririko mangwana kuti kana mukasauya nyaya ichatongwa musipo nyani ngaakuzitenge tamupawo mukana kumurimainda achadaira kuti arimainde chekuti anoona kuti ndakamupawo Samuel kawani handapa kuti tanga kuramba kuti handakurioni asi rimainde yakateera futi yomupurisa wakwamambo manokwanisa kurespekta kufunda mandiko nhare yake andoira apa iyi pane foni dzine mari dzisingapere mari dziya dziendezi dzedu dzaakukasika kupera kwaakutobeka kwacho foni dzisingapere mari dziya 772 makadi iripo yedu mukutaurawo naMambo Chivero kana sekretari waMambo Chivero. Aiwa tiripo zvedu ndavamwapeya mwapenya. Okay baba zvakanaka. Ndine Samuel ratakaitawo rakatumirwa kwamuri makasvika. Okay. Kesi iriko kwamambo tikirikeze mwata mamogezi. Okay. Kesi imwe chete iyo. Dambudziko riripo imwe chete manje. Yakaenda kusiriko kana yakanga yamboendeswa ikoko neurombo nekuti pabebhi vakaiendesa kana kuti maendesero yakaitwa ikoko vaifanira kunge vakairivhesa kuidzoka kwaMambo Chivero kuti jurisdiction yamuri ndeyaMambo Chivero. Ndakatombozvibvunza izvozvo munhu akauya neSamuel ndobva vatiti jurisdiction yaMambo Gezi inogumira pakaSamuel. Waiko hanzi inotoyambuka mupfure kuya kuno
hanzi inoyambuka mupfuro here kubva muchegutu hanzi inotogumira pana saruru hedu dazosvika kudaro kwacho kukoko tikazowa mwazvibvunza pasi vaitobvunzawo zviviri zvangu ndikatoti aiwa mukuru wemadzimambo munomuprofi saka haana kesi yakuyatsai kumutemo wemadzishe zvinhu zvakadaro hazviko. I think kufunga kunenge kuchiita vanhu, but kumutemo wemadzimambo, mambo namambo ane area yake yaanofanira kutonga. So kana nyaya dzaitwa dzikasvikira kune dzekwangezi dzikasvika kuna Chivero, handizvo tinodzipfuudza netransfer of case, tinoita inonzi transfer of case, yoenda kwainofanira kuenda. Tinozoti kana nyaya taiona munhu asina kugutsikana outcome yaitwa nedare, ndo patinogona kuti takuita isusu uda kuti apiwe here to another local court kana kumagistrate court kana kuhigh court kwaunoda kuti iendeswe, ndo kwatinozoita rifeya ichienda ikoko. Patinoti mambo ari muarea iyonzi, muridzi wedunhu iro ndiye anotanga atraya nyaya. unotatosaina samoni iroro parakauya ndewekwamamurisi ndakatovabvunza ndikati jurisdiction iyi yakabvunza madzisisenge ndozvidzidzisawo aiwa vanoperera pana saruwe ushu after tichibva kuafueti kudarika tikadarika paraundabout saruwe andopa chinoperera ndikati aizvimazvaudari yedu handizivi ndokubva ndatonedangu kuti kwacho ndakatonobhadhara mari yedare chinhu chacho nditori naro wore ikoko. Otherwise zvakanaka kuti mukakwanisa kuzozviprovhaidha padara mambo chero zviongororo kuda mambo, then zvinobatsira kuti mambo vagowana mabvunziro nematarisiro avanoita nyaya dzakadaro. Chiitwa ichocho chiri kuramba changa chimboitika, but I think vakazosvika pakuti no, hatichaenderera mberi nekuita nyaya dzemudunhu maChivero. For the past kwanga kusina mambo, ndo panguva yakayakwa zvaiitika izvozvo, but panguva ino yakwana substantive chief, mambo namambo akuona dunhu rake. I think havana kuzomira, saka hatizive kuti samoni zvarakasvika raitaura iro kuti kudare rekoti yenyu irifanira kunge ichiitwa mangwana pagonza kwamasambuka. munhu akatosvika ndakatomusanangurira ndikatomuratidzawo kuti mambo handikanga tirai kesi ka2 iri kesi 1 saka handichakwanisi kuti ndisaidei ndakatobhadhara kudhara mari yoko handitorina mari yokuti ndikwanise kubhadhara iro ndikuti zvose izvo zvamuri kutaura zvakanaka, but zvinoda kuti muzvitaurire pamberi pamambo, because mukanzi maramba kusaina avo vanamupa mombe rizini yekuti ndakambosungwa kune rimwe dare. Hazvinongofanira kuti munhu akasungwa kuchegutu hazvino kuti haachasungwa kumbari. Saka matare iwo anenge aizotariswa kuti no, mhosva yaparirwa kupi, ane nzvimbo iyo simba racho riri kunaani, kwangezi ikoko nyaya inofanira kutoshiftwa, iri kutofanira kuti idzoswe, havafaniri kunge vaitoendera kesi iyoyo. Saka zvandiri kubatsirana nemi ndezvekuti zvakangonaka kuratidza kurespekta mambo wenyu anova muridzi wedunhu ramugere, kungouya mosangana mambo mangwana. chizvo chizvandipo titori neprogramu yakagara iriko kwekwe tine mukwashango akashaika pane zvekuitwa kumusha kwavo, saka handitoriko. Even pavakatotosa bodi racho ndakarikuwa last week but once ndikavaudza kuti weekend ndouya ndipo zvikanzi aiwa ndakatoita last week zvikanzi aiwa last week yauri kudiwa. Also ndikutarisa iyo yekuramba kusaina iyo haizonyatsokuitire zvakanaka, because muna mambo mune munotanga kutotarisana nenyaya iyo yekuramba kusaina samoni, because vanenge vachiti ndakatuma mupurisa wangu nesamoni kuti riende sabhuku ndoziso ramambo uye ndo vamugere navo matunhu enyu. Saka gwaro rikasvika kuna sabhuku rinenge tasirwa kuti risvikewo kumunhu waagere naye, sarotambirwa in respect yamambo. So kana muchizenge maona samoni rasvika, hazvinoti mune mapuhwa mhosva, rinenge richiedza kuti uyai tinzwe kuti chii chiri kunetsa vanhu, muyananiswe mogadziswa, zvinokona zvakona zvabuda zvavo zvaita. Asi samoni nderehurumende rinenge tasirwa kuti imimi munoziva mutemo, I think munotoziva mutemo zvokuti hamungambodzidziswi zvakanyanya pamusoro pesamoni. Zvese zvinodokuzvinzwa baba yedu tinokuwirirana, asi kunyaya yekuti zvinhu izvi zvine mari mukati handizika imari yatakatobhadhara. Saka dai zvinhu zvokuti kana tichikwanisa kungotransfera risiti racho kubva kungochienda ikoko richikonoshanda ikoko ivo hazina profil ndechida kutouya but jesaturday handikwanisa friday handikwanisi kutouya. It's okay, hatina dambudziko. Ukataura pafoni kuti uya kwakati ndinouya handitati, but kuti zvinhu zvinhu zvakaita zvituka wani
Alright, saka mambo kuchapasa totaura kuti hakusi kuti chinhu chekunyema ka ndakatovaratidza vakauya vati kuti ndorusiti yakadini yatakatobhadhara tikatoenda mambo vari panapa mambo vari panapa vatsivo nokuda kwokutiwo samoni rakasvika havana kusaina uyai nemainvoice enyu zuva ramangwana Saturday tsvakai mafambiro amungaita kuti musvike pamberi pamambo mubatsirane namambo. Mambo ndimambo venyu vachada kuona receipt madzimambo kana vakaona invoice yekwangezi yamunayo vanogona kugamuchira voshanda neiyoyo but iyoni yekwangezi vanozopedzerana vari madzishega ndokubabata baba batakambokumbirawo sakati handitoripo izvezvi nekwandiri kwazvazikwanisi kuti ndisvike mangwana asi kana vatotendera kuti ndiuye Friday inouya kana musatosenda samuni mushandise kana kutofunda kwavatoita ikoko ndinouya muzvazvitare mwana wenyu moti kuti okay regai tichadzoka kwamuri zvakanaka baba okay ngomutendere kana ari pakamanidzana alright hanzi mai ndakuzwa here mai dare ndiri kutarisa nyaya zvikumbiro zvekubva kumurume wenyu handiri ari kuti anga abuda miri chokwadi ndimunogara naye nini havasi kutaura neni saka havandioneki asi kutaura chokwadi pamberi pamambo asi masiya vari pere kumba havako havanga vasiko vamwe apenya vari stubborn ndakaenda kunotora protection havana kutoatenda kwamajor street munhu ari stubborn ndochokwadi chaicho mutibatsire amai pekuti nzwai pakutaura nedara ranga rati zvaakumbira ndaenda kurufa ndii zvinotenderwa kuti munhu apuwa one chance yekuti kana akumbira excuse kuti ndaita challenge ndawirwa aufirwe mazuva ese dare rinokunzwa kuti okay nhasi wafirwa okay ngaitimutendere asi kavhiki yamangwana haafirwe kana akutofirwa every week ndiwo akutopedza vanhu aitomhosva futi saka tinotarisira kuti auye next week saka next Saturday afaunga zombipedara kana tati next Friday tida kutorera pano muchiti venyu kuitira makosi kuti muzokwidza asi the rest ava togona kuishifta iuya pano handizauye padhuze kuitira padhuze handii dare racho ndo rimwe chete rinenge ringoripo panapa saka anyway kana madaro chandinoda kungomudzidzisa chekuti samoni richadzokera kwaari onorisaina handiti kana aramba kusaina samoni iroro anenge angori nemhosva chete kuna mambo nekuti mhosva atoonayo kare saka tachimudzidzisa tinobvotaura zvakanaka tinotaura chipuruzirana handiti kuti uswedere chete paanenge ada kuchenjera ndepekuti hanzi musaite rimwe samoni ada kuti pashaye rekondi saka imimi samoni unofanira kutomeda ndo patanoda kumudzidzisa manje kana kuona nongofona chitika aiwa hatidaro hatiudzwe maconditions naye hatiudzire zvokuita pabasa iri iye ndiye ava kutidzidzisa manje kuti hanzi musaite rimwe samoni munongofona saka judgment yatozoitora papi tinozoiburisa seka hatisina samoni akada kuita apiwe anotihwina because hanzi handina kumbosevhwa samoni tinenge sina return of service hatimusenzi nyaya isina samoni zvokwange zvaakutaura zviri zvemari it's okay madzishanogona kuonesana masamoni akuenda nasekiriti akarangarira handiti mufonere zvekare tichimusununguka yanyu zvishoma achabatsirwa nedare rineri kuti zvinofamba sei saka tiri kuti nyaya yenyu yanzi yakudzoka panapa musoro Friday handiti taitira kuti zvikurerukire kufamba aida hedu kumbomuomesera chaizvo kuti auye kuroko vandiri kuzoona kuti divi renyu ndonenge rakawandira iye anogona kuhwina kuti anoti ava handina mari yekuakwidza iwo mudzimai wangu handii asi mawitnesses aanenge aidiwa pamberi pedare handiti vobva vashayikwa umbo hwataachifanira kuwana kune vavo vobva vashayikwa saka ava ndo vakarwisa vakakliya chikoro chavo vamira so tiri kuti imimi tisunungukai kuenda musoesa kudzokere moya panapa muso Friday next week anenge aripo asi mapepa ari kutomboura hatina mutemo wekuti unoramba kusaina ndo zvatakagariwa pamberi pedare kunyora kana vanhu vachiita izvozvo masamoni acho akaenda kunawo ndinawo asi kunogoti ndasangana wakuba pandaya kuno mama
saka varangaitotora masamoni wawaendesa anga asina basa vanachengeta akadaro futi refute to sign yake nachengeta akadaro tinohana basa asi pacho mupurusa wenyu anogona kunyora refute ti rs obhasaina rs obhasaina tinosiya zvazvinoreva anokuti rs obhasaina rs osaina obva adzoka ndo atichatanga kumubatana vononyora rs obhasaina nedheti racho raakanomusevha raakaramba kusaina obva anyora ipapo obva adzoka takumupa mamwe futi reminder akuenda hai kumureminder futi anoramba futi kusaina chaji yake yekuramba kusaina achasangana nemambo vachatanga vamurova nekushora mambo yekutanga nyaya yake yobva yapinda uchibhadhara matare ari nyaya yake court fee yake nyaya yobva yapinda obva apuwa mutongo wake haatombofanira kuti nyaya yake itore mazuva. I think mambo anoipedza musi uyo so friday handisununguka izvei mawitness musazoshayikwa naika ngaparege kuwana anofunga mweya wekuzviura akukuwanai makakwana sununguka izvei vabereki tokudai musi wechishanu ouya panapa friday sabasi maita henyu vachibvunga namba dzenyu tinadzo